Advocate Nelson Chamisa aiwa toona kuti vanouya vachiri kuorganizwa nevanhu vachiti no matter criticism yavanoreceiva kungava nevakomana the ruling party kana kungava nevamwe vanhu vari kune dzimwe nyika, but aiwa Nelson Chamisa hazvingambomuchinjisi zvaari. Sandapinda mashoko atoona kuti people they truly know kuti Nelson Chamisa achazviita kana kuti haamboiti sevamwe vatengesi vakuda unit naye. Noti bo subscribe or like or turn the bell icon. Post this picture ramugona rakanzi you can kill the dreamer but you cannot kill the dream. Where vanyora vachiti they criticize, they doubt and they attack, but dreams of freedom and prosperity for Zimbabwe cannot be destroyed. Nelson Chamisa represents the hope of millions, the voice of change, and the vision of a new Zimbabwe, where justice, dignity, and opportunity reign. To those who spread negativity, remember, the dream is bigger than the dreamer, and it lives in us all. We stand firm, we rise together to tangira ipapo. The dream will come true. #God is in it. Tomashwa noita kuna wakomana loyalist kuna advocate Nelson Chamisa vachiti aiwa kunyange zvavo vanhu vakayaka criticize, kunyange zvavo vanhu vakaya vakashora, kati kunyange vanhu vakati aiwa Nelson Chamisa is very confused, hapana kana zvaanoita, but vari kuti hazvingachinjisi the dream will remain the dream. Hazvingambochinjisi dream kana vision inogara munyika yeZimbabwe yavanoziva kuti aiwa mahopes nemaspirations avo achafufuliwa nani. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vabvina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.